ari kunyepe chigeza ari kunyepe chi geza haana kana 1 week abva kutaura kumberi mashuro kuti Tagwirei vada kumita president iye kana kuti Auxilia Mnangagwa makamuona Tagwirei akaappointwa kupinda mucentral committee ZANU-PF nesuro kureva kuti vanenge vachimpusha tazoya muona kuti vanodzura vamwe vanhu voisa vamwe vanhu vomudzura mumwe munhu voisa mumwe munhu but muri kuona muramba makanyarara muchiti hondo iyi ndeye ZANU-PF to ZANU-PF but problem inoitika ndeyekuti hondo yemune muchiti ndeye ZANU-PF to ZANU-PF inokosta munhu wese inokosta generation yese nevana venyu inovakosta of which izvozvi imi mana baba wacho muri kusafa ana baba venyu vakasvika pakufa vachisafa madzitateguru enyu akafa achisafa but muri kuchengeta problem kana yazokura munenge mada kungwara vanhu vanenge vachifanira kukumirirai vanenge vatofawo generation yachinenge yafa uyu gezo yakatotaura kuti inini chikunyanya kundirwadza ndechekuti generation iri kuzouya iyi haina generation inobenefita because nyika iyi vanenge vatoitora nyika vatoiita yavo mune musisatokwanise kuitora because unenge wasara muzera wega udiki usina kana chaunoziva kuti vazotanga kungwara zvinotora kana 45 years futi kumberi kuti vabve ofichi vanhu vavo vanenge vatovatonga vatotora zvinhu zvese but mukuramba makanyarara muchiti hondo ndezanu to zanu iye semugeze akanyarara gezo uyu hapana kana zvemunomboita munongoramba muchingopopota muri kudzimba dzenyu hambude muchienda kumachi but kana yanzara mune muchingopopota mukanzi uye murodhi tikumirirei hamuende murodhi mune muri kudzimba dzenyu moti makangwara kozoti izvo mapurisa zviri kutorwa zvichienda mumarori zvichinorova vanhu izvo vanhu zvisingatotambire zvekutoti vakadzi vavanenge vachitohura kugeto zvichitohurirwawo nevakadzi oswera uchirova munhu ada kukumirira kuti life yako itovawo bheta ndiani mukadzi anda kugara nemurume asina mari tasoye vakadzi vemapurisa vachihura bozi iwewo ungada kugara nemunhu asina mari ari kuswera achiita chirombe chekurova munhu ada kumirira future yake mangwana unenge uchimurovere chi uri kumurovere chi unozoti hapana chinhu chinobohwa sekuti munhu anenge achitotaura kuti ndinogadzirisa nyika unenge wakagara kumbochi ndinorohwa batastic kurohwa nebatastic zvimabhatastic izvozviya iwe unenge wakatomira uchitoti aiwa ngavauye unenge uchitoona uchitoti ngavauya ndirohwe nebatastic unorohwa sei patafana kuti tikashutdown kana mwedzi wese tisingaende kumabasa kuti vati action vasiyane nechihunhu chavari kuita in fact ZANU-PF inofanira kutobaya hapachatodiwe kana chinonzi ZANU-PF ende hapachadi kushandisa kana kuti ini ndiri webato rakati hapashandisi kuti tiri webato rakati kana tichienda mustreet tichinoti tiri kunofight against ZANU-PF zvinozouya kumberi hazvina basa because panogona kutoya munhu imi chemuri kuda harisi bato chemuri kuda kugara zvakanaka kuwana mabasa nyika yotengwa zvakanaka kwete kuti izvozvi nyika iri kubenefita mafamily mangani 3 mafamily kwachivhayo kwaMnangagwa kwaTagwirei ofichi kwada vatasa vanhu ivavo vanenge vanika ukama kaya vanenge vanako ndo vanhu vari kutonga Zimbabwe ndo vanhu chete vane mari vanhu vanokwanisa kukwidza voice muZimbabwe vanhu vekutoti id izvozvo akatonzi id ari kuita zvakati vanobudisa mari futi yavanenge vakaba uye bose haivarwadzi ndeyenyika votongoti itei zvakati ani makamona chivha yakabirwa mari kwatezvarwa kwake akabirwa 75,000 akaofa mari iri more than mari yakabirwa achiti vanhu vanenge vabata vanhu ivavo ndokupa mari kureva kuti harwadziwe nemari haana kana chinomurwadza pamari bozi mari yekuba haisi mari yake haana kuishanda mari imari yenyika but mune muchioneswa zvinhu hamuna kana action mune tikaenda mustreet tinorohwa unorohwa nani ungarohwa nezvimapurisa izvozviye zvimapurisa zvekuti unonyazozoti ichi mupurisa chakati chinogara pakati chimupurisa chakati chinogara pakati enda kunyika yadzakaita seSouth Africa endai kuSouth Africa unoona kuti panoitwa machi kuSouth Africa mapurisa anobata vanhu here mapurisa hawanika ukatoona mupurisa achizonzi auya kuSouth Africa panoitika machi achizonzi aenda anongosvika achinomira vachitoti tiri kuprotecta vanhu tiri kutobvumidza machi kwete zvinoitika muZimbabwe zvekudhererwa kudhererwa kakwete tichito kudhererwa last kwekutoti vanongonyazozoti izotoresa chimutemo chakati vanhu vakangobhonga tinongotora kana zvimota 3 zvemvura tozviisa mustreet totanga kutorova vanhu vemuZimbabwe ofichi vanhu vemuZimbabwe vakangona mota yemapurisa chirori chiri kungofamba vanotanga kutotya zvisa line up zviri 5 makutotya hatichapinde mustreet unogona kuti handichapinde mustreet handiende nodemonstrata because ona line up zvimota 5 zvepolisi zviri kufamba zvichinzi mukangopinda mustreet tokurovai but chiziva kuti uri kuuraya future yako yevana vako yevazukuru vako ndo zvinhu zvaunenge uchitouraya izvozvo saka unosarudza kuti wopinda mustreet here kana ndouraya career yako yeupenyu hwese ndo zvinhu zvaunota mabasa iche muri kuti hanzi tinoda kuenda kumabasa toenda kumabasa muchinzi vhurai mabusiness mabasa api emunoita
kutengesa mabanana pekuti unoona munhu ari panext achitengesa mabanana ari panext kutengesa mabanana tikutengesa zvinhu zvakafanana pamusika takaronga pamusika maprofits acho unoita imari kanzura chinenge chiuya muchitonyora everyday murodhi macho momo saka unonga uchitiri kuitei in fact mapurisa achaye kutongoshingirira kwavanotoita kuenda kubasa pay away is nothing vanenge vachitobirawo vanhu mavhenda vachinovatonyoresawo madhola kambato omutonyoresa dhola unodzoka unotonyoresa mumwe oenda womba ne$5 ndokuti mari tova vanenge vachitodyawo twetwe kwete kutoti hanzi fair pay hapana but ukaona munhu ari mustreet anenge achitoonererwa tiri pabasa tikurova vanhu uri rovani in fact ini ndakatomira seinini handitobvume zvechishiri izvo zviya dombo kumunhu tozoti chirori checho ukachiona wakandaka big problem yemuzimbabwe youth yemuzimbabwe iri weak kuyouth yemuzimbabwe takudaona kuti youth yemuzimbabwe iri weak inoteiwa segonzo kutoteiwa nemafufu so segonzo muzimbabwe ukaraisa point uri muyouth unoudzwa kuti iwewe hauna cheunoziva nyika iyi yakabva kure zera rako irawo tina kana chetinoteerera chinobva kure chitonyarara zvako asi kana yanguva yakaida so yemadhemu vanokudedza iti mayouth huyai mayouth musaitiswe zvakati mayouth ndimi future yemangwana ndimi generation yemangwana vanhu vachazotonga nyika iwe unoudzwa nemunhu semunhu anenge achimbobudza shiti wewe kana kaprogramu ikakapera kekuti mayouth ari kunetsa ari kuti toda kutongwa zvakanaka toita se vanenge vakukudzai shiti because nyika inenge yastable ofu ichi kana tisina kubatana mayouth nguva yetu tisina kubatana iwewo ukangoda kujamuka uri one vanokusunga ende vanotokudza kuti iwewo hauna kana chaunotaura munyika munomo hauna mayouth haatona kana point yaanoraisa muzimbabwe but mayouth iye ndosemu mayouth anozotanga kupiwa ma$5 ma$10 vachidedzwa kuti zvimarali vachinopiwa zvimachikenini kuti vambonyarara sekanguva kanaka but kana uri muyouth yemuzimbabwe ane pfungwa dzinoshanda akangwara musashandiswe nezanu pf because same zanu pf iyo ndo inokupandukira futi mangwana ichikudzeti imimi hamuna kana chemunotaura maita vana vadiki wakamboti chimbonyatso taise panotaurwa history yezimbabwe panototi ukada kuraisa point iwe unonzi uri mwana mudiki hauna kana chaunotaura vanotokuseka kuti uri mwana mudiki hauna kana chaunotudza nezvehistory yenyika ino isi hatisi kushanda nehistory tikushanda nezviri paground kana tisiri vana vezimbabwe chingotiudza kuti aiwa mayouth imimi hamusi vana vezimbabwe toziva toita zvinhu zvinoenderana nezvinenge zviri paground because in fact masoja enyu ari kutoshanda generation yacho vese mayouth ndo vanhu vemuri kuudza shiti hamusi kuvatambirisa mari vari kusafa nenzara but ndo vanhu vanokuprotectai imimi zvimadhara imimi nemuchoti makaenda kuhondo tikakutora izvozvo tikati tokupai pfuti motipo totorawo dzedu toti ngatipitei paground munofa mese but munotiudza shiti but tisu semu vanhu futi takatokuprotectai because tisu tichiri kukwanisa kumhanya but munotiudza shiti but tirisu futi vanhu vakakuprotectai chenjerai kupandukirwa futi nevanhu vemunoudza shiti because usaudze shiti munhu anenge akakuprotecta tokuiswa ndofunga mageneral ari kungobviswa vachingoisa vanhu vavo vachibvisa vamwe vanhu pamaposto vachiisa vanhu vavo munhu akangoti pasi ne2030 anobva adzingwa but isusu sevana vezimbabwe tiri kuona tichiti aiwa ihondo dzezanu pf but hondo dziri kuitika idzidzi ndedzezanu dziri muzanu pf but dzinotodawo isusu sevana vezimbabwe kuti tibatsire that's why muchiona kuti vagesa vanoti vana vezimbabwe pindei mumastreets munoita zvakati vana vezimbabwe pindei munoita zvakati because vakaita zvinhu izvi vari one vagesa vanenge vachipomerwa mhosva yekunzi vada kupidigura hurumende that's why muchiona kuti vachivatsvaga nenzira dzisiri idzo vachivapomera dzimwe mhosva saka vagesa vanenge vachida backup yedu like mukatarisa zvakaitika pakabviswa mugabe paakabviswa pakashandiswa masoja but pamasoja akashandiswa masoja akazoudza vanhu aiwa chipindei mustreet munoita se munodemonstrata kuti zvibva zvaapuruvwa kuti aiwa munhu abviswa nevanhu because vagesa vakashanda basa iri vari one nyaya yacho haimeke sense but tiri kuona problem iri kuitika muzimbabwe vamwe vanhu vari kutoignora vachiti aiwa iyi nyaya ndeyemuzanu yega iyi nyaya ndeyemuzanu yega asi kana yakuzoafecta mangwana ichaafecta munhu wese zvisinei nekuti uri wezanu here uri webato iri retriple c here uri webato iri kana kuti iri ore ringenimbomira kuti azvemapato but nyaya iripo ndeyekuti isusu sevana vezimbabwe hatifaniri kuva nedivision kuti ini ndiri webato rakati ini ndiri webato rakati pakangoita division yekuti iwe uri kuti ini ndiri webato rakati muvengi wedu hatichatomukurire kana ndichiti muvengi ndimunangagwa ndiye muvengi wedu hapana asingazvizive izvozvo ndiye muvengi wedu saka isusu semazimbabweans tinofanira kuva fast pakufunga totomisa kaprogramu aka kari kuitwa kaka because kachironda aka kakakura
isusu tichangoramba tichisafa ana Tagwirei vachizadza homwe dzavo vachinovaka dzimwe dzimba kunze kwenyika. Kana vakutsvagwa pamahwani kana vada kuenda vanongoenda vanoinvesta kunze, isusu tosara tichisafa. Ukada kuvatarisa vanhu ivavo havana kana chinhu chinobatika chavanoinvesta muZimbabwe, vanotora mari dzedzi vonovaka kunze kwenyika. Asi isusu vana veZimbabwe tine tichisafa. But problem inoitika tine tichiona hatina kana action tine tichita tine tichingoti aiwa vasiye varwe hondo dzavo, aiwa ndevesanu vese vasiye varwe hondo dzavo. Vageza vakataura vakati aiwa inini nditori mumwe wevamwe vanhu vaitoshanda muZanu ende ndiri murwe rusununguku. But problem yakuitika ndeyekuti nyika kwayakuendeswa hakusiriko. Ndiri kubvuma ndaitomboshandiswa neZanu tichirova vanhu veopposition ende vakabvuma vageza. Kana kuchechi chaiko vanhu vanotonzi aiwa uyu munhu ari kureurura Mwari ari kuzvichenesa kuna Mwari ende uyu akazvichenesa kune vanhu ende zvinhu zvavari kutaura havasi kutaura zvinhu zvisiri kuitika. Vageza vari kuti vakatotaura chinhu sanhasi chiri kubva chatoitika after kana 1 week.